pina matsotsi akapfura vanhu pfura driver wase vatongesa bhazi. Zvinorwadza moyo guys zvaiitika kuNew Town muzuva ranhasi. Divine Star ranga ratoloda rakugadzirira kuti ribude kuenda kuZimbabwe. Apo pasvika mbavha dzikananga straight pana driver ndokumushuta, ndokuenda pana conductor ndokumudhura kusvika afa. Vazotora chigubhu chepetrol ndokudira mubhazi umu ndokubva varelaita. Vatora mavaluables anga ari pado ipapo ndokubva vamanya ndokubuda ndokuenda. So the local police they came a bit later. Establish a case of arson and kuuraya kwaitwa munhu attempted kuuraya zvakare. So vachiri kuinvestigata. So far hapana ati asungwa, uye conductor ashaika zita rake harisati raburitsiwa. Kune vane hama dzinoshanda kuDivine Star, please check kuti vanhu vekwenyu vari safe here guys. Inyaya inorwadza zvikuru. Imagine vanhu vanenge vashanda kubva January to December vachiseva kuti vagone kuenda kuZimbabwe, zvinhu zvavo zvobva zvangotsvira mubhazi, vatokonewa chero kubvisa trailer because padigwa fuel unogona kuti uri padhuze then matank obva angoduka zvinobva zvangokushatira. Zviri kuratidza kuti this was a planned thing nekuti vanhu vacho vangopinda straight vakananga kuna driver na conductor, havana kumbotenderera kana kudii. There were so many buses that were parked there. Sezvamunongona Tomze riri kusaiduko ranga rakatopakawo ipapo, ende mamwe mabhazi anga ari pedo ipapo adobvisiwa nekuti iro ranga richizoti parinodhuka rinobva rapisa mamwe acho. Bhazi ratsva kusvikira rapera guys. Pane vanhu vanga vatori mubhazi patanga kuitika zvinhu izvi vabva vamanya vachibuda panze, ndokupona kwavaita. Divine Star rinogara rine problems. This is just me commenting. 5 days ago trailer yavo yakahakanuka ichibva yarovera mumota yamapurisa pakakuvariwa zvakaipisisa namapurisa anga ari pa roadblock yacho iyoyo. Last year as well vakamboita imwe incident yekuti bhazi ravo rakakonewa kukwidza Louis Trichardt kusvika ratoita zvekudhonzewa negonyeti kuti rigone kukwidza vanhu vakaburuka vakafamba netsoka. Chinonetsa ndechekuti hatichazivi kuti inyaya dzekuti vane problems ivo here as workers kuti vasvika pakutsvakirana vanhu vekuurayana, kana kuti vanhu vasira kusatisfywa nezvakaitwa nevanhu vekuDivine Star vazosvika vane shungu dzekugona kuya kuzouraya. Dzangovawo nyaya guys, dzangovawo speculations kuti what are the possibles. Ane mapossible chiko sekuti pane vanhu vakawanda vanoinda papage reDivine vachinologa macomplaints avo. Ini ndichakudzai yangu experience neDivine Star, asi regai timbotanga tamboenda through the comments. Pana mai moyo vati ivo vakatenga ticket reJozi musi weFriday, vakasiiwa mubhodha. Vanhu imimi muri mbavha chaidzo kudya 1.5 yese apa taiva 21 mubhazi. Mwari vakuitirai zvidhafu nehutsotsi hwenyu ihwohwo. Ndokubva veDivine Star vacho instead of apologizing vabvunza kuti makasiwa pabhodha mamune passport yacho here. Vamwewo Mulambo dadi ati iye worst experience ever. Please people don't umbavha overload kunyepa and very rude. Tizai nemari dzenyu guys neupenyu hwenyu. Vanhu ava vari rafu zvekutika, havana customer care futi inonzi nightmare kana wakwira kabhazi ako. Vanhu ava vekwaDivine Star makandiburutsira munzira mandinyepera kuti modarika nekushabhane muchiziva yenyu kuti ichipinge kwanzi tonokuchinja pabhodha. Service yenyu marara chaiwo. Imimi vanhu veDivine musati jairire. Muri kuenda mondosiya vanhu kuPretoria zuva rese vanhu vakakumirirai. But guys chokwadi chiripo ndechekuti musakwire chibhazi ichi chakadhakwa. Bhazi rakafa just after Beit Bridge. Tikaswera ipapo tikarara mamwe mabhazi achiuya achidarika vachiti vari kumhanyira kunoloda Jozi. Isu hatisisina basa because mari dzedu vakanga vatotora. I'm not happy. Next time zviri nane ndikwire zvangu muzanzi. So guys do basically zvese zvaunowana papage ravo, and ivo panzvimbo choti vaite customer care vagonewo kupindurana nevanhu zvakanaka havakwanisi. So panozoitika zvinhu zvakadai so izvi we refer back to their customer services. Maybe one customer that was not happy and decided to come
kuzotora revenge atizivi kuti chati kudii nai veduwei, because kana vanhu vachinanga straight kuna driver naconductor zvinoratidza kuti vanhu ava vane zvavakaitirwa zvakaipa. So on a personal note, takabatisa mavhiri ebenzi yatanga tiinayo kuZimbabwe uko Chipvito, because we could not find mavhiri akadaro kuZimbabwe. So takati tivigirewo kubva kuSouth Africa and takabatisirwa mavhiri aya. Takamira kukanzi bhazi riri kusvika the following day muGweru. So we waited the day bhazi raraifanira kuuya kusvikira marengi mashawo atiudza kuti aiwa bhazi ramuri kumirira iri guys ka richitori kana kuLouis Trichardt riri kutokonwa kana kukwidza gomo, chimboendai kumba mozodzoka zvakare manheru. Takadzokera tikadzoka zvakare manheru kukanzi aiwa bhazi harisati rakrosa chero bhodha chairo. Takadzokera kumba ndokurara, ndokumuka zvakare ndokudzoka kurengi tikanzi bhazi pari zvino raakumhanda mawe, vadaro ndokubva vadzima mafoni. Takamirira bhazi zuva rese ndokusvika zvakare pakurara ratova day 2. Day 3 takazofona kukanzi bhazi raakuzvishavane. Tikati guys, kubva kumhanda mawe kusvika kuzvishavane, do you guys really need a whole day and a whole night to travel? Vakati bhazi redu raita maproblems. So we decided kuti aiwa guys, since tatiine trip yekupota tichindoona dzimwe hama nekutenderera, takati beta titevere Divine Star racho kuzvishavane kwavanga vari. So takabva Gweru tikadzika nepabotere kwaPaya. Tichangopedza pa10 off yana tongogara iya ndokubva yechachacha iya ndobva taona hero bhazi riri Paya. Bhazi ranga rakatofa vachiburutsa zvinhu zveve 10 off yeshurugwi. Ndokubva tati titisvitsai mavhiri edu, ndobva vati mavhiri enyu ari kure chaizvo, ngatibatsiranei kuti bhazi redu tirisesekedze tisvinosvika Gweru tonokusvitsai mavhiri enyu. Takabva tangonzwisisa bhazi rikabva rastatiwawo zvechokwadi ndokuedza kukwidza boterekwa, asi rakangoti tingosvika paUnki10 Paya bhazi rakatanga kuto-overheata rikakonewa kukwidza boterekwa. Vanhu vese vanga vari mubhazi vakanzi ngavaburuke vafambe netsoka vakwidze. Isusu tanga tine chibhazi tanga kukwidza vanhu muChivhito chiya tichimanya kundovasiya mushurugwi, todzoka totora vana mai vane vana vadiki todzokera mushurugwi tonotsveta, touya totora vane maBP vane mashuga diabetes tichidaro. Kukasara varume vashoma shoma. Makondakta acho anga akatibata mapatsi ebhazi rachivhugwa pamberi Paya, vamwe vachibata simbi ichiko zvemagetsi ziya kuti zvidhumaniswe kudai zvemaplugs, vamwe vachidini, vamwe vachipombera mweya aminoti dzonzi chihydraulics kana kuti chiitocho, kuti bhazi rigone kukwidza mukwidza kubva pahafu yeboterekwa kuti rinopedza shurugwi. Guys, kuzobva mushurugwi kunosvika Gweru zuva rakavira zvakare, radova day 4 iri takangomirira mavhiri. Takazosvika muGweru muya ndobva vatanga kutobvisa zvinhu zvavo kusvika vazotipa mavhiri avo. Vakazoenda tatine dzimwe hama dzedu dzaidarikira nebhazi kuenda kana kuGokwe kana kupi, vari kuti vakazoita zvakare dzimwe 2 days kuti vanosvika Paya. 6 days uri mubhazi, handisati ndambonzwa kuora kwakadaro. Vanhu vaMwari vanzwa nekutsva, madzimai asina kugeza 3-4 days, vana vane zhara vachichema, vaneta vasweta. Bhazi iri guys ka handizivi kuti rinofanira here kuramba richioperate kana kuti rinofanira kubvisiwa zvachose. Remember guys, this is us commenting. We are not justifying act yaitiwa yekuti bhazi risvike pakupisiwa, but tiri kuti isusu sama operators, what are you supposed to do nemabhazi enyu? You need to service your buses, you need to give people customer service yakanaka. Kana bhazi risiri fit musamhanyise kupusha mari. Bhazi iroro, I think we had pictures that we took, I don't know, takazoma misplace. Bhazi rakaita kubenda chasi kudai, rakasenga richiita kunge richawira one side, vakasenga luggage pamusoro, vakauraya masiti mubhazi, trailer yakasenga mukati, trailer yakasenga nepamusoro. Bhazi rinobva kuSouth Africa rinenge rakasenga zvinhu pacarrier. Chii chakadaro guys, chii chakadaro? Madiro anoita vanhu ava mari azosvika pakuita kuti life yaconductor nelife yadriver zvisvike padanger yakadaro. Some operators, please work on your customer services. Kana bhazi risiri fit ngariende kumusha rinoshanda shurugwi chachacha
nhema, hange richienda rakadaro, kana kuenda hameno kuanyabiri kana honde kana chi richirova haro malocals lolo ririko. KuSouth Africa kunorema. Divine Star randiri kutaura nezvaro iri ranga rakaita kunamiwa neselotape. Kune vese vakakwira Divine Star munonzwisisa zvandiri kutaura nezvazvo. So tiri kungoti isusu kumhuri dzarasikirwa nehama dzavo dzanga dziri paDivine Star basi idzo tinongoti muwane kunyaradzwa chokwadi panguva ino yakaoma, especially kana munhu anga ari baba, ari mwana, ari sekuru, ari zvese zvamungafungira to their family and they lose their life vachishanda kubasa. Zvinhu zvinorwadza zvikuru. Kuvaridzi veDivine Star, this event, yes, event inorwadza, but take time and sit back and relax and reflect on what you've done to people. Pane vamwe vanhu vasingagone kuchengeta hasha dzavo vanozosvika pakuita zvinhu zvakaipa kudai. So or it could be a random crime, since it is South Africa, inogona kungovawo iri random crime, guys. So tiri kuti isusu mapurisa vagonewo kushanda, vawane vanhu vazviita izvi. Kana vazviita zvinhu izvi kaizvi, tinongonamatira kuti justice should prevail. Ungavashaye hope kusvika vainda kundokonfesa kuti aiwa tisu takaita chinhu chakaipa kudai, vagogona kuripa ngozi. Zvakaoma chokwadi. Please do leave your comments on what you think about nyaya yeDivine Star yatiri kutaura nezvayo.